Genesisi 24. Isaka na Rabheka. Zvino Abrahama akanga akwegura ava namakore mazhinji, uye Jehovha akanga amuropafadza pazvinhu zvose. Akati kumuranda wake mukuru womumba make, iye akanga ari mutariri wezvose zvaakanga anazvo, isa ruoko rwako pasi pechidya changu. Ndinoda kuti upike naJehovha, Mwari wekudenga uye Mwari wenyika, kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kubva kuvanasikana vavaKenani avo vandigere pakati pavo, asi uchaenda kunyika yangu nokuhama dzangu ugondotorera mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Muranda akabvunza akati, ko kana mukadzi asingadi kuuya neni kunyika ino, ndichazoenda here nomwanakomana wenyu kunyika yamakabva? Abrahama akati, chenjera kuti urege kudzokera nomwanakomana wangu ikoko. Jehovha Mwari wokudenga akandibudisa muimba yababa vangu nomunyika yokuzvarwa kwangu, uye iye akataura kwandiri akandivimbisa nemhiko achiti, ndichapa nyika iyi kuvana vako. Achatuma mutumwa pamberi pako kuitira kuti ugogona kuwanira mwanakomana wangu mukadzi kubva ikoko. Kana mukadzi asingadi kuuya newe, iwe uchasunungurwa pamhiko yangu iyi. Usadzokera chete nomwanakomana wangu ikoko. Saka muranda akaisa ruoko rwake pasi pechidya chatenzi wake Abrahama, akapika mhiko kwaari maererano neshoko iri. Ipapo muranda akatora ngamera dzatenzi wake 10, akaenda akatora mhando dzezvinhu zvose zvakanaka kubva kuna tenzi wake. Akasimuka akaenda kuAramu Naharaimu, akananga kuguta reNahori. Akaita kuti ngamera dzipfugame pasi pedyo netsime raive kunze kweguta. Kwakanga kwava kudoka, nguva yaibuda vakadzi kundochera mvura. Akanyengetera akati, haiwa Jehovha, Mwari watenzi wangu Abrahama, itai kuti ndibudirire nhasi, muitire tenzi wangu Abrahama zvakanaka. Onai ndimire parutivi petsime rino, uye vanasikana vavanhu vomuguta rino vari kubuda vachiuya kuzochera mvura. Ngazviitike kuti pandinoti kumusikana, ndapota tura chirongo chako kuti ndinwewo mvura, uye iye akati, inwai henyu uye ndichanwisawo ngamera dzenyu, ngave iye wamasarudzira muranda wenyu Isaka. Naizvozvo ndichaziva kuti maitira tenzi wangu zvakanaka. Asati apedza kunyengetera, Rabheka akasvika nechirongo chake papfudzi rake. Akanga ari mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waMirika, mukadzi waNahori, munun'una waAbrahama. Musikana akanga akanaka kwazvo, ari mhandara, hakuna murume akanga ambovata naye. Akaenda kutsime, akazadza chirongo chake, akadzokazve. Muranda akamhanya akandosangana naye akati, ndapota ndipewo mvura shoma shoma yokunwa kubva muchirongo chako. Iye akati, inwai henyu ishe wangu. Akakurumidza kutura chirongo mumaoko ake, uye akamupa kuti anwe. Shure kwokumupa mvura kuti anwe, akati, ndichachererawo ngamera dzenyu mvura kusvikira dzapedza kunwa. Saka akakurumidza kudururira mvura yaiva muchirongo chake muchinwiro, akamhanyira kutsime zvakare kundochera imwe mvura zhinji. Akachera yakakwanira ngamera dzake. Asina chaakataura, murume uyu akamutarisisa kuti azive kuti Jehovha akanga aita kuti rwendo rwake
rubudirire here kana kuti kwete. Ngamera dzakati dzapedza kunwa, murume uya akatora mhete yegoridhe yapamhino yairema hafu yeshekeri nezvishongo zviviri zvamaoko zvairema mashekeri 10. Ipapo akamubvunza akati, uri mwanasikana waaniko? Ndapota dondiudzawo, kumba kwababa vako kungaita nzvimbo yedu yokuvata here? Akamupindura akati, ndiri mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waMirika akaberekera Nahori. Uye akatizve, tine uswa hwakawanda namashanga uyewo nenzvimbo yenyu yokuvata. Ipapo murume uya akakotamira pasi akanamata Jehovha akati, Jehovha ngaarumbidzwe, Mwari watenzi wangu Abhurahama, iye asina kurega kuita zvakanaka nokutendeka kwake kuna tenzi wangu. Kana ndirini Jehovha akanditungamirira parwendo rwangu, akandisvitsa kumba kwehama dzatenzi wangu. Musikana akamhanya akandoudza veimba yamai vake pamusoro pezvinhu zvose izvi. Zvino Rabheka akanga ane hanzvadzi yainzi Rabhani, uye iye akakurumidza kubuda akaenda kumurume uya kutsime. Akati achingoona mhete yemhino nezvishongo mumaoko ehanzvadzi yake, uye anzwa Rabheka achitaura zvakanga zvarehwa nomurume uyo kwaari, akabuda akaenda kumurume akamuwana amire pangamera pedyo netsime. Akati, uya iwe wakaropafadzwa naJehovha, wakamirireko pano? Ndatogadzira imba nenzvimbo yengamera. Saka murume uya akaenda kumba, uye ngamera dzakaturwa, uswa namashanga zvakavigirwa ngamera, uye iye navanhu vake vakavigirwa mvura kuti vashambe tsoka dzavo. Zvokudya zvakaiswa pamberi pake, asi iye akati, handingatongodyi kusvikira ndakuudzai zvandinoda kureva. Rabhani akati, tiudze hako zvino. Saka iye akati, ndiri muranda waAbhurahama. Jehovha akaropafadza tenzi wangu kwazvo, uye ava mupfumi. Akamupa makwai nemombe, sirivha negoridhe, varandarume navarandakadzi, ngamera nembongoro. Saka mukadzi watenzi wangu akamuberekera mwanakomana panguva yokukwegura kwake, uye akamupa zvinhu zvose zvaanazvo. Uye tenzi wangu akaita kuti ndipike mhiko, uye akati, haufaniri kutorera mwanakomana wangu mukadzi kubva kuvanasikana vavaKenani munyika yandigere, asi enda kumhuri yababa vangu uye nokuimba yangu undotorera mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Ipapo ndakabvunza tenzi wangu ndikati, ko, kana mukadzi akasauya neni? Akapindura akati, Jehovha iye wandinofamba pamberi pake achatuma mutumwa wake newe, uye achaita kuti rwendo rwedu rubudirire kuti uwanire mwanakomana wangu mukadzi paunoenda kuimba yokwangu kumhuri yababa vangu. Zvino kana wasvika kuimba yokwangu, iwe uchasunungurwa pamhiko, kunyange vakaramba kumupa kwauri uchasunungurwa pamhiko yangu. Pandasvika patsime nhasi ndati, aiwa Jehovha, Mwari watenzi wangu Abhurahama, kana muchida ndapota ndipeiwo kubudirira parwendo rwandakafamba. Tarirai ndimire parutivi petsime iri, kana musikana akabuda kuzochera mvura, uye ndikati kwaari, ndapota rega ndinwe mvura shoma shoma kubva muchirongo chako. Uye kana iye akati kwandiri, inwa henyu, uye ndichachererawo ngamera dzenyu, ngave iye asarudzirwa mwanakomana watenzi wangu naJehovha. Ndisati ndapedza kunyengetera mumwoyo mangu, Rabheka auya ane chirongo chake pafudzi rake, aenda kutsime uye akachera mvura,
uye ini ndikati kwaari, ndapota ndipewo mvura ndinwe. Akurumidza kutura chirongo chake pafudzi rake akati, inwai henyu, uye ndichanwisa ngamera dzenyuwo. Saka ndanwa mvura uye anwisawo ngamera. Ndamubvunza ndikati, uri mwanasikana waaniko? Iye ati, ndiri mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waNahori, waakaberekerwa naMirika. Ipapo ndaisa mhete pamhino yake nezvishongo mumaoko ake, uye ndakotama pasi ndikanamata Jehovha. Ndarumbidza Jehovha, Mwari watenzi wangu Abhurahama, uyo akanditungamirira munzira yakarurama kuti ndiwane muzukuru womunun'una watenzi wangu kuti ave mukadzi womwanakomana wake. Zvino kana muchaitira zvakanaka nokutendeka kuna tenzi wangu, ndiudzei, uye kana zvisizvo ndiudzei kuti ndigoziva kwokuenda. Rabhani naBhetueri vakapindura vakati, izvi zvinobva kuna Jehovha, asi hatina chinhu chatingataura kwauri chakaipa kana chakanaka. Hoyu Rabheka mutore uende, uye ngaave mukadzi womwanakomana watenzi wako, sokutungamirirwa kwawaitwa naJehovha. Muranda waAbhurahama akati anzwa zvavakataura, akakotama pasi pamberi paJehovha. Ipapo muranda akabudisa goridhe nezvishongo zvesirivha nenguo dzokupfeka akazvipa kuna Rabheka, uye akapawo zvipo zvomutengo mukuru kuhanzvadzi yake nokuna mai vake. Ipapo iye navarume vakanga vanaye vakadya, vakanwa, uye vakararapo usiku uhwo. Akati amuka mangwanani akati, ndiregei hangu ndichienda kuna tenzi wangu. Asi hanzvadzi yake namai vake vakapindura vakati, regai musikana agare nesu mazuva angaita kana 10, ipapo mungazoenda henyu. Asi akati kwavari, musandirambidza, sezvo zvino Jehovha akandipa kubudirira parwendo rwangu. Ndiregei hangu ndiende kuna tenzi wangu. Ipapo vakati, regai tidane musikana timubvunze nezvazvo. Saka vakadana Rabheka vakamubvunza vakati, uchaenda here nomurume uyu? Iye akati, ndichaenda. Saka vakaendesa hanzvadzi yavo Rabheka pamwe chete nomureri wake nomuranda waAbhurahama navanhu vake, uye vakaropafadza Rabheka vakati, iwe hanzvadzi yedu, uve mai wavazhinji vane zviuru nezviuru. Vana vako ngavatore masuo avavengi vavo. Ipapo Rabheka navasikana vake vakagadzirira vakatasva ngamera dzavo vakaenda nomurume uya. Saka muranda akatora Rabheka akabva aenda. Zvino Isaka akanga achibva kuBheere raHairoi, nokuti akanga achigara kuNegevhi. Umwe usiku akabuda akaenda musango kuti amborangarira, uye paakasimudza meso ake akaona ngamera dzichiswedera. NaRabhekawo akasimudza meso ake akaona Isaka. Akaburuka kubva pangamera yake, uye akabvunza muranda akati, ndianiko murume ari musango uyo ari kuuya kuzosangana nesu? Muranda akapindura akati, nditenzi wangu. Saka akatora chifukidzo akazvifukidza. Ipapo muranda akaudza Isaka zvose zvaakanga aita. Isaka akamupinza mutende ramai vake Sara, uye akawana Rabheka. Saka akava mukadzi wake, uye akamuda. Naizvozvo Isaka akanyaradzwa shure kwokufa kwamai wake. Uku ndiko kupera kwechitsauko chino. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake, uye Mwari akukomborere mudikani.